maandi 2030 oya panguva ino ataura mashoko anorwadza kune zvigananda. Panguva inochaudza chokwadi kuti you must bear in mind kuti these uniformed soldiers panguva ino havasi satisfied nevakomana vakanoplacewa aiwa pazvigaro zvikonokonzi vari kutungamira angava mazna officers kana kuti vakurukuru vari kuzna kana kuzdf, achaudza pachena kuti behind the doors people they don't like you. Vanhu vakati kutungamira vanhu vanoziva kuti havana kana kumbobata kana gidhi zvaro kana pfuti zvavo, uye vakanga vasingavatrainesi kati vakanga vasiri muma-armed forces long back ago. Sambina mashoko budanyirwa panguva ino ndivyo subscribe wa like on the bell icon. Anti 2030 anomuda chiposta vota takumaneo muri kuona obudanyira chiti, are you aware that 98% of every single member, officer and general in the Zimbabwe Defense Forces ZDF has no trust whatsoever in and completely despise the imposed General Walter Asha Tafumani has no support within the ranks at all. Ndio mashoko anayotoka panapa nevakomana ve Anti 2030 vachiti these guys vamuri kuona vari kutungamira anga vaZNA kana ZDF vanhu vatombovafariri kana kuti masoldiers, they do not have interest in them and they do not support them, they don't trust them because they know kuti these guys vanokwanisa pane chekuita. If you can see kuti each and every day, each and every month, each and every week we are witnessing the passing on yema-retired officers pamwe chete nema-current serving officers. Zvazobuda pachena kuti there are some choreographs nemamwe maplannings ari kuitiwa anoinvolva some of these people zvoita kuti valose trust and valose support, kuti varege kuvasupporta these individuals just because they know supporting them can also lead to their own demise. Ndoma developments ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi zvinhu hazvisiri kumira zvakanaka. We do not know kuti in the next few months or in the next few years the current situation mabaraks ingamira sei. Pira comment section medu zvafungira muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, cheta on the bell icon.